vazhinji mune chirongwa chamunofarira chekuti mukashaya tinonzwa mafoni orira kuti ko chirongwa chedu turning point from prison to progress yamira sei, toti aiwa regai tiende mukati memajeri tinonzwisisa kuti hama dzedu dziri kurarama dziri mukati imomo vari kuzvigona sei uye ende api marehabilitation activities avari kudzidza uye hama dziri kuuya here dzichivashanyira. Saka nhasuno tati aiwa regai tiende kumarondera female correctional institution tinonzwisisa kubva kumadzimai kubva kuhama dzedu dziri kurarama dziri pamusha iwoyo kuti ende api mabasa emaoko avari kudzidza vari mukati meusungu. Mukoma tinotenda musoni makadi ndinoda makadizve aiwa ndiri nani pakadi ipo panapa hapana paraight simbezi naika tinotenda musutaurisa maitwa sei voice rachona rinenge rakati korese saka kutaurisa kunogona kuti nonoke asi ndomutori mutauro wacho plus maybe nyaya yekuti ndachimbotaura nemadzimai saka zvinogona kuti siyane ya saka pamwe makunzwa senge ndisiri kutaurisana newe kuti zvinenge zvichingonyanya kuririra pasi so ande mukoma tino mune makore mangani? Inini ndine makore 26. Okay. Yeah. Aiwa tinotenda Mwari. Kumushande kupi mukoma tino? Kumusha kunjanja kwa Chief Mtekeza. Okay. Kunjanja kuwedza kuchivu kuchi? Chivu. Chivu. Oh, okay. Ndoko makadzidza mukakurira? Ndakakurira kunjanja ikoko asi handina kukurira kwa Mtekeza, ndakakurira kunonzi kumufudzi wakanaka. Okay. Makaberekwa muri wangani? Mumba medu tiri 9. Muri wechingani? Ndiri wechi4. Okay. Handi pa family of 9. Makakura sei? Toziva kuti vana vakawanda upenyu unogona kuti tinogona kuwana zvinhu zvakasiyana siyana mukati mekurarama kwedu. Makakura sei muri 9? Pakukura kwedu isusu upenyu hwainge hwakatooma. Asi pakazotangawo anasisi wangu kuenda kubasa. Zvakatambanuka pakusvika pakuti ndakada kukwanisawo kupfeka zvandaida nekudya zvandaida. Saka zvakambotanga zvichirema pakutosvika pakutombodya zvimwe zvinhu zvakaomarara zvimwe zviya zvekuti tichitamburira zvikazosvikawo pakuti zvanga zvaakutambanudzwawo kubva kune vanga vakuenda kumabasa. Nenhau yekuti vakakurawo vachitambura vakadzidzawo neshungu vakaitawo mabasa avo ari nani ndobva vakwanisawo kutiraramise isusu upenyu hwanga hwaanani panguva iyoyo. Okay. Nasuno tazosangana pano pamarondera female vocational training center. Zvakamira sei? Mhosva yakakupinzai imhosva iyi? Mhosva yakandipinza muno imhosva yeunderage. Okay. Ndakadanana nemwana mudiki kwandiri. Mangani makore mangani? Mwana uyu anga nemakore 14. Okay. Zvakafamba sei ipapo muchititsanangurira pamhosva iyi? Zvakaitika mwana uyu ndakamupfimba tasangana kumusha. Saka pandakamupfimba tasangana kumusha ndakazomboenda kuHarare ndobva ndanodzoka. Pandakadzoka ndo pandakasvika kumusha ukoko ndomba ndambotaura naye ndichitomuvimbisa kuti ndaizomuroora. Asi patime iyoyo yandakamuvimbisa kuti ndaizomuroora kuHarare kubasa kwandaishanda basa rakamba rapera ndobva ndatanga kuita zvekurima. Ndakatanga kurima fodya. Saka fodya yangu ndakaisima yanobata iye namai vake ndo pavakaenda kumapurisa kunoripota. Okay.
kuti inini ndanga ndichidanana naye asi pakazowedzeredzwa kuti ndainge ndavata naye ndozvakaita kuti ndizosungwa. Okay. Saka panguva yese yamaifambidzana nemwana uyu makore ake makanga musina kubvunza here kana kuti zvakafamba sei? At first ndakatonyeperwa. Okay. Ndakatoudzwa kunzi ndine 16 years. Saka inini ndainge ndine pfungwa iyeyo yekuti ma16 years anobvumirwa kuti agare mudzimba zvaimbotaurika mumashure. Saka ndandisina kuziva kuti hazvichatendera. Saka ndakatoti zvakadi zvakanaka. But pandakazoripoterwa kumapurisa madhezi wayo ndo pandakatanga kuziva kuti ane 14 years. Okay. Mapurisa akasvika akati chii kwamuri? Inini ndakatobatwa kunge pari kubatwa bhinya. Ndakatonyeperwa kuti ndibude mumba. Okay. Because kwatinogara isusu kwatanda kugara kumapurazi. Saka kune vanoita zvekuba mombe vaya. Saka ndakatonyeperwa kunzi pane motikari yataona ichifamba hatisi kuinzwisisa. Ndomva vabuda neni. Tichitofamba murodhi. Vamwe vakomana vakatodzoka kumashure kwangu. Ndakangoti sevanhu vari kuenda pamwe vari kutarisa madhindo emotikari yachona iri kunzi yapfuura kuti yakrosa here kana kuti. Ndakatonzwa ndabatwa mumapendekete angu nemaoko zvichisimba zviyachi. Inini mupfungwa dzangu ndakatofunga kuti pamwe vanhu ava vane munhu avatenga kuti vandiponde. Ndakatombovarwisa. Vese vakomana vangu vari kumashure kwangu ndakatovadonhedza pasi. Ndobva ndati nyaya yenyu ndei, nyatsotaura nyaya yenyu tinzwisisane. Then mupurisa anga aripo wemudunhu imomo ndiye akazondiudza kuti aiwa nyaya iri kunzi iwewe wakadanana nemwana wapapa ukavata naye. Saka ndosaka tatida kukusunga. Ndati muchingotadza nei kunditora kumba muti ndozvatakusungira. Mwana iyeye kudanana naye ndakadana naye asi kuvata naye handina. Ndomubatirwa ndakaita. Ndobva ndaenda kuwedza kupolisi. Kuwedza kupolisi ndakaita 2 days ndiri chivata muchitokisi. Okay. Ndobva ndazoenda pawedza koti. Ndobva ndatongwa. Ndokuya kwandakazoita mujeri musi wa12 January. Gore rino? Gore rino. Makatongwa nguva yakareba sei? Ndichitanga kutongwa ndakatongwa 3 years. Okay. Ndobva koti yandibvisira gore 1. Ndobva ndasarirwa ne2 years. Chiri mbarazondibvisira 7 months. Vandasarirwa negore 5. Uchitongerwa mhosva yekudana neunderage pamwe chete nekurana naye. Uchitongerwa mhosva yekudana neunderage pamwe chete nekuvata naye. Pakabuda here umbo hunoratidza kuti mwana uyu akakanganiswa? Kwatakaenda kwachiremba zvairatidza kuti akatovatwa naye. Saka ndakazosvika kuzosvitswa kunoko. Mamusiri here mukomadhino? Ndisiri. Semusikana wenyu? Ayo, kudanana naye ndakadana naye asi kuzosvika pakudaro handina kusvika pakudaro. Okay. Semunhu anga akatarisirawo kuti pamwe ndivo vachazoita mai musori. Asi handina kuziva kuti imwe nzira yakutotanga kuvambwa. Saka makatongwa 3 years makanopinda mujeri ripi? Kuwedza ikoko here kana kuti? Aiwa, ndakauya kuno St. Thomas Prison. Okay. Okay, pano pamarundira prison. Okay. But nhasi uno manje ndiri kukuonai muri panapa pavasikana aufa zviri kufamba sei mukomatini? Ichi chirongwa chakauya kuti vanodawo kudzidza kune zvakawanda zvakataurwa
Kwakanzi kune chii? Kwakanzi kune ICT, Okay. computer programming, animal production, crop production, garment construction. Saka inini kubva wangu kare ndaive neshungu dzekuti ndigowana munhu anokwanisa kundidzidzisawo kusona. Saka pakangodzi garment construction indakatobvunza, ndanga ndisingatozivi zvinorevei. Ndakatobvunza kuti zvinenge zvichimboitwa nezvei, zvikanzi aiwa ndezvekudii, ndezvekusona. Ndobva ndaenda kunonyoresa kuti ndiuye kuzoswedzidza. Okay. Ndobva ndauya kuswedzidza. Ndauya kuswedzidza ndakasanganawo naMedhem. Medhem vedu vane patience, misoro yedu yakaoma isusu. Vanotidzidzisa kusvika tanzwisisa patiri kubva nekwatiri kuenda. Inini hangu zvechikoro zvaitondinetsawo. Okay. Asi ndiri kutozama ndine zvandiri kubata, zvandiri kuona kuti zvinogona kuzochinjawo upenyu hwangu. Muri kwenyu kuMarondera prison kuvakomana uko, muchiudza vamweni kuti shamari zvataurwa kwekwe zvekuti kuchange kune maprograms akadai ndafunga kunosona, vamwe vakomana vakazvigamuchira sei? Vamwe vanotokutuka yesi kuti vanenge vakutoti wewe uri mukadzi ndiye anoita zvekusona, saka wamainini. Vamwe ndo vanokuudza kuti aiwa zvakanaka, unobudawo wane chekuti chekunoita panze. Saka unosangana nezvakasiyana siyana. Masangano unza wakutonoita mainini, makanzwa sei? Apa ndo zvinhu zvamaishuwira kuita? Inini semunhu akambokurira munzvimbo dzakasiyana siyana, ndikaita mabasa akasiyana siyana, handina kumbozvitora sekuti zvaindikanganisa. Ndakangoti mafungiro wakewo. Masvika muklasi muno matiri makazara vanhukadzi, zvanga zvakakuomerai zvakadii kana zvanga zvakakurerukirai zvakadii kutanga kudzidza kana kuti kushandidzana nemadzimai? At first ndakatotangawo ndichitonyara kutoti pakabvunzwa question ndisimudze ruoko nditaure. Kunyangwe zviri right, kunyangwe zviri wrong, zvaindiremera kuti ndizvitaure. Asi nekuda kwaMedhem vaindiudza kuti munhu unofanira kuparticipate muklasi kuti zviite zvakanaka. Ndakasvika pakutozokwanisawo kuti ndakwanisawo kuisawo maanswers angu muklasi. Okay. Zvokundibatsira kuti ndinzwisise kuti ndiri kushanda sei. Muchisvika pano mukamatino toziva kuti zvinhu zvakaoma, sekutaura kwamaita kuti uparticipate muklasi makazara vanhu vechidzimai, uriwe wega zvakare murume uri kuda kunzwisisa. Ndoda kunzwisisa kubva kwamuri mukamatino, zvanga zvakamira sei panguva yekutanga kudzidza mushina semunhu asina kumbobvira aziva kuti mushini ndinobaya papi, ndinoita sei, ndinosona sei? Zvanga zvakakuomerai zvakadii panguva idzodzo? At first inini ndakaugadzikirwa mushini pamberi pangu seizvozvezvo. Ndakatadza kunzwisisa kuti zvinofamba sei. Asi Medhem vangu inini vanondidzidzisa vakatora nguva yavo kuti ndinzwisise kuti mushini unotangira papi uchiperera papi uye unoshanda sei. Ndakunzwisisa. Okay. So ichochi papa ndikatovhunza kana kaya kane tumwe twandisiri kutoziva wenyu munotokwanisa kunditsanangura? Izvozvo zvakukwanisika.
Okay, handi magariro amuri kuita muri muno toda kunzwisisa mukoma tino pamakasvika tozoti munenge muchiri makabatikana muchiri kumbogara mega kusaidi makakwanisa here kupinda kana kuti kubatana nevamwe vamunogara navo mukawaka ukama hwechikochi chaiwo kuti kana mukaitawo matambudziko muri mega munokwanisa kubatsirana kana kuti mbogaro pasi muchiti shamwari wakapara ipi zvekusununguka kutaura nevamwe vamunogara navo? Inini first 3 weeks dzangu inini ndaive munhu airwadziwa. Okay. Ndaigona kutoti munhu akada kutondibvunza nezvazvo chandaikwanisa kungoita kutobva paari. Okay. Shungu dzanga dzakandiwandira. Asi nekuzofamba kwenguva ndakaita ndichinzwisisa kuti zvinowanikwa muupenyu. Pamwe pachona kusarudzwa naMwari. Pamwe pachona unenge uchida kunzi uone zvakaita nyika. Ndo mubatiro wandakazviita. Saka pamafamily week akaiswa neZimbabwe Prisons and Correctional Service hama dziri kuuya here dzichikuonai? Ini ndongoti kupera kwemwedzi wega wega. Ini nehama dzangu dzakazvigamuchira zvakaitika. Okay. Dzakazvinzwisisa. Saka kupera kwemwedzi wega wega vanouya vachindiona. Vachibvunza zvinenge zvandee ndichida. Pamwe pachona vachitozviunza. Okay. Mavatsanangurira kuti mukomana akuita zvekusona mazuva ano. Vakarigamuchira sei danho iri? Mai vangu nasisi vangu vakuru namukoma wangu havana kumbonetseka nazvo, vakatofara. Sekuti kumashure ndakatombovanetsa ndichiti nditsvagire munhu anondidzidzisa kuita zvekusona. Vakatofara kuti akuzvikwanisa kuzviita kunyangwe akari chijeri. Ndofunga kare kare kune hama dzedu kana vamwe munharaunda vaipinda mukati meusungwa pavanodzoka nharaunda yese ngachingoti batai homwe vadzoka vakomana vaibatai homwe. Imi mukati munomu iko zvino community nenharaunda pakaitika chirongwa ichi kana kuti pakaitika nyaya iyi vakaigamuchirawo sei? Inini vanhu vaitondiziva nekuti ndanga nditongoriwo munhu aienda hake kuchechi. Okay. Saka zvekuti kuba kana kurepa kwachona zvakatovanetsa vanhu vazhinji. Ndisingazozivi hangu kana pane vaindifungirawo pfungwa dzipi idzodzo. Inini ndaizviitira zvinhu zvangu. Muno mujeri matiri tinodzidziswa nhau yekunamata. Hatipedzi wiki tisina vatishanyira kuuya kusotiparidzira shoko raMwari. Pavanotiparidzira tine zvimwe zvinhu zvatinodzidza. Seninini ndakatombotanga ndiine pfungwa yekuti ndikadzokera ndinonodzoka nemedha chaiyo ndonouraya. Asi nekuparidzirwa nekuzonzwisisa kuti aiwa munhu kana akakutadzira anofanira kuregererwa, ndikatodzokera ndoda kunovasonera gamendi rakanaka ndichivaratidza kuti kwamakandiendesa aiwa hakuzi kundirasa, kuenda kunondidzidzisa kuchikoro. Vamudosonera vaimboda kuzoita maimusoneri kana kuti vakandigadzirirawo nyaya yekuti ndipinde munomu ndisina kuiita. Okay. Muda unovasonera? Muda unovasonera kuti vanyatsonzwisisa kuti aiwa handina kana achigombo navo. Asi makambowana here mukana yekutaura navo zvichida kumakotsi mapedza paya? Nenhau yekuti ndakanga ndiine pfungwa dzekutya kuti sezvandaimbonzwa kumashure kuti ana sekuru vanorova, ndanga ndiine kutya kwakanyanyisa kuti nditaure navanhu ndina kukwanisa. Saka musiyano wamazoona manje iko zvino pakutya kurohwa paya
nijeri ramaiziva iroro neiko zvino ramava kuona iko zvino muri mukati maro zvakasiyana papi? Kunoku kwatiri hakusi kujeri kana takatarisa tichiteerera nezvaimbotaurwa kare. Kunoku tiri kudzidziswa kuti munhu unofana kuva munhu anoita zvinooneka, zvinobatika, zvisingakanganise vamwe munharaunda. Okay. Handei mukoma Tino, takatarisana nemabasa emaoko amuri kuita. Zvakubatsirai zvakadii mukugara kwenyu muri pano paCorrectional Institution? Chekutanga, kana munhu wakagara munzvimbo yatinogara iyo, munoitika zvakawanda. Zvimwe zvachona zvinogona kuita kuti upedzisire munhu akufungisisa. Zvogona kutokupa urwere kufungisisa. Saka inini ndikange ndiri pano pamushina apapa, semunhu ari kuda kudzidza, nguva dzangu zhinji ndogona kutopedza ndichirukira shinda iyi, mukuona zvaireva kubva kure. Handizokwanisi kuita kufungisisa kana kuti kuita pfungwa nendangariro. Ndienda kutoisa ruzivo mandiri, zvichisanganisira nemudzidziro wandinoitwa nemudzidzisi wangu. Ndofunga kune vamwe iko zvino mukoma Tino kunze uko vari kuita mhosva vasingazive kuti yavari kutoita imhosva. Zvichida moda nema14 years, mamwe 12 years, mamwe 10 years. Zvamukade kuvaudza nekuda kwekuti mazuva vana vacho vari kukasikawo kukura, vari kuita mutumbi mukuru wakadarika makore. Ukavabvunza mwana utoziva kuti ndine 25, utarisawo munhu wacho ushuwawo ane 25, asi iye pamwe atori kuma 12 years, 11 years. Mashoko aminawo ekurudziro kuvakomana vakaita semi vezera renyu, zvichida ndana baba, vamwe ndana baba vanenge vaine tuma sweet 16 utu. Mashoko aminawo ekurudziro nezvamana zvamakuona zvazokusvitsai pano ndezvekuti kudii? Mashoko andinawo ekurudziro ndeyekuti munhu usati waita chinhu, tanga wanyatsoongorora. Kana ukaenda kune vaya vanodhiraivha vaya, kana muno muworkshop tinoti safety first. Safety imwe yachona ndiye upenyu, kuti usazopinde munzvimbo yakamanikidza. Unofanira kutarisa kuti munhu wachona au kudanana naye ane answer yakanyatsokwana here kuti ndiwe ane makore 25. Unogona kubvunza negore rekuzvarwa. Vashoma vanogona kuzvigeja izvozvo kuti unyatsobata zvakanaka. Unofanirawo kuva munhu anenge ane uchenjeri pakunzwisisa zera remunhu, nekuti ipapo ndozviziva kuti handisimbori ndega, vazhinji varipo paya pama under age ipapapa. Saka mutemo wenyika yedu isusu haubvumire kuti udanane ne-under age. Saka munhu anofanira kuti asiyane nazvo zvema-under age, umira pamazera anotenderwa. Kumira pazera rinotenderwa zvoita kuti usazopinde mujeri uye ugare wakachengetedzeka, uchiita mabhizinesi ako asingamiswi. Zvamukade kubatsirwa nazvo mukoma Tino muchiri muno, zvamukafunge kuti mungade kubatsirwa nazvo nemhuri yeZimbabwe kuti mushandise muchiri muno mukati chii? Ini ndingangoti semunhu ari kuda kudzidza, ndoda hwangu zvekuti ndidzidze zvakafanana nemamwe matools ekuti ndidzidze inini mapersonal tools andina. Saka ndinge ndichida kuti ndinge ndine mapersonal tools iwayo epafashion, marequirements achona ese ndinge ndinawo. Then panozodiwawo micheka yekuti ndidzidzire kusona. Ndozvamunoda? Ndozvandoda. Muri munopa?
toti nguva yakwana yekuti mubude zvamukazoda zvakare kubatsirwa nazvo mabuda zvamukazoda kunoshandisa mavakumba mapedza kudzidza sekudzidza kwamuri kuita uku zvingava zvii? Ini ndiri kufunga kuti kudzidza kwandiri kuita uku kuchatoita kuti pamire kambani. Okay. Saka kuti kambani izotanga haingotange yakasimuka, inotodawo micheka iyoyo inotangidza kutosonwa papi ipapo, inotodawo mishini, inotodawo mamwe mabhuku ekuzoitira kuti kune vamwewo vachauya pakambani apa vagozodzidziswa. Saka izvozvo ndo zvandinenge ndichitarisira kuti ndigowana kuseri kwekungenda kuda munomu. Mashoko enyu ekutenda vana gogo nana Medhemu vari kudzidzisai pano nazwa muchitoti musoro yedu yanga yakaoma tichitanga, asi zvino zvinhu zvamukati zvapinda kuburikidza naMedhemu ane patience dzekuti mumwe nemumwe awane chaanozobuda nacho mushure mekubuda pano. Mashoko aminawo erutendo ndeyekuti kudii? Ine mashoko angu ndeyekuti inini Medhemu vari kundidzidzisa sekuru vari kuita rudo rwekubva neni mukati kuuya neni kuno kuseescort, ndotovatenda nekuti zvakaoma kuti munhu uende pabasa rako uchinoiswa pressure neumwe munhu uchizvigamuchira asine basa rako. Zvakaoma kuti munhu udzidzise dofu raitombotiza chikoro kuti rizonzwisisa kwariri kubva nekwari kuenda. Saka ini ndotovatenda hangu dai varamba vakadaro ndagonawo kubuda zvakanaka. Aiwa, tinotenda mukoma Tino nenguva yamatipa. Regai tirege kuramba tichikunetsai mudzidziswe. Nguva ingapere Medhemu angazoti ko vana vangu regai tikusiyei muite sei mudzidzire, kana iri shinda yamamutaro kuti handogona kusadza hangu apa sangu shinda yangu kuitira kuti patinozotanga malessons edu zvinhu zvangu zvese zvinenge zvapa urongwa. Tinotenda mukoma Tino muve nezuva rakanaka. Totenda. Ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe ndikutaura namukoma Tinotenda Musoni vachititsanangurira kuti pano ndakapinda ine mhosva yekudanana nemwana mudiki akanga ine 14 years, asi iye panguva idzodzo akanditi ndakura ndakuma 16 ininiwo nekupotseka panhau dzemutemo kuti aiwa vana vane makore ari pasi pe18 avaroorwi uye havafambi dzanwe navo, handida kunge ndaziva, asi zvese izvozvo zvakazondipinza pano pandiri. Asi vataura vakati kukava datya pamwe pacho kuriyambutsa. Inini pano ndapinzwa mukati meusungwa, ndakawana zvandaishuvira kuti kubva ndiri mudiki kusvika nhasuno dai ndangowanawo anokwanisa kundidzidzisa kusona. Kuzosvika pandakaita pano pachivhurwa Vocational Training Center ndakawanikwawo ndiri mumwe wevamwe ari kuita chidzidzo chekusona. Zvisinei nezvinotaurwa nevanhu kuti aiwa ibasa remadzimai, ungadzidza nemadzimai here, wakuita semunhukadzi. Zvese izvozvo vakazvisiya vakati aiwa inini regai ndiite zvandinofarira, regai ndichese dream yangu zvokuti pandinozobuda ndichanoenderera mberi nebasa rangu remaoko. Kana kuri kuroora ndichazotsvagawo vamwe vana nguva yacho kana ichinge yakwana. Asi tiri pano patati aiwa regai timbonzwisisa nhau dzehama neshamwari dzedu dzikamanzwa kutaura kwevazhinji vachitsanangura magariro avari kuita pano uye mabasa emaoko achazonovabatsira mushure mekubuda. Tiri pano paZim News Beat TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyabyo ndichiti chisarai. Kana mutiri ona tambire komori yeZimbabwe
tinokumbira mumwe shamuri yezimbabwe tinokumbira mumwe shamuri yezimbabwe tinokumbira mumwe shamuri yezimbabwe tinokumbira mumwe shamuri yezimbabwe tinokumbira mumwe shamuri yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana